TV atibati chopu yamakadai kuterera manguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Collion TV apo patinokupai ma updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Pandiri kutaura nemiko zvinezvi zvinhu zvinakumira zvakanaka ende tiri kutambira news yekuti the Senate has passed Constitutional Amendment Bill number 3 by 75 votes with 4 votes against and 1 abstention. The opposition Triple C is 27 senators in the 80 member chamber. Ndo mamirira akaita chinhu chacho so far ku Senate chiri kunzi zvoni chapasiswa nema MP nema senator. Vanhu vari kuuraya bhasikoro uku muri kuvaziva mega mimi. Chinhu ichi dzanga dziri nyaya dzekudzonzi kuzofoira uchifanira kufoira mafoirira chaifanira kuita zvaigona kuzongoitikawo asi because 27 masenators vadecide kubatsirana nemasenators eZANU-PF kureva kuti vanhu kana muchada kuzochema mangwana munofanira kuchema muchiziva vanhu vekuita sei vekuchemera. Zvinhu izvozvo zvinorwadza but kune 4 masenators vasina kukwanisa kuvhotera CAB 3 vakwanisa kudedzera kuti no to CAB 3. Panapa ndine list ravo. Pokutanga kuna Senator Senzei Zvidzai from Midlands, Senator Solan Moyo ndeve Matabeleland South, tovateta Senator Meliwe Mtuli ndeve Matabeleland South, toita Senator Mutlotswa Matabeleland South. Ndo vanhu vakwanisa kubudikira vachiramba zvinhu zveCAB 3 chat. Imwe timu yese ndanagudza mudongwe. It's said aumana andizoziye zvangu pamwe nini ndindotaurira but ndononge kuvhotera CAB 3 zvezveka zvakangofanana nemunhu anoromba achirombera kuwana mubobobo kurombera zvinhu zvisina nebasa rese. Vamwe vachirombera kuti mari ubvonzo varombera kuti uite mubobobo. That is the same thing. That is the same kuti wavhotera kuti kunga uchisimbisa CAB 3. CAB 3 for what now? Chinhu chekuti iwe wacho wambofoka benefita from it obva wabuda wanzi wewe wanga uchisimbisa wanga uri number 1 kuti chinge chichenzi chiri kubudirira. It's said. But panapa kune mamwe mahuna ari kuitika muri yeZimbabwe ari kuningina tingazorambe tingori panyaya yeCAB 3 yo nokuti munozopedzera makukwira BP zvakasiyana siyana zvakuitika kwamuri makuchema. Chimbondinzwiraiwo Comrade Paradza zvavari kuda kudedza kutaura panapa. Maybe nini ndinotogona kunge ndichitaurisa zvangu chimbonzwa zvavari kutaura panapa. Ramnanapa oye! Pasi nemandu. Suwa kuti munhu mwechete anopuwa 200,000 nekupuwa 300 series nekuti akatuka president. Ndokawa imota yetu naiona toitua chira. John Paradza ari kuthreatina kuti ada kutora mota yakapiwa Rutendo Matinyarara. Ndo nyaya iri panapo ndikasangana nemota iyoyo tinoitora. Ungapiwe mota kushaudha nekutukirira mukuru wedu. Kana uchida izvozvo chimbotsvaga police station iri padhuze newe uende unoripota ipapo kwete kuti unoswera uchinzi iwewe wapuwa mota kuti uchinge uchita izvozvo. Ende John Paradza ari kubuda achiataka Mr. Temba Port Ngwarara. Chaakuitika ndechekuti hondo yacho yakurisa manje kune timu rinenge riripo riri kubuda richita se richibhekwa naTagwirei. Tagwirei akangoda ngobheka wada and then the next thing wako atakwa. Izvo so Tagwirei adzoka macomeback yake against Ngwarara achibudikira neku department youth. Andiri kuona kuti hondo iyi haiperi zvekumhanya ende izvi ndo zvinhu zvicharamba zvichiitika. Hatisi kuziva kuti Ngwarara wacho achabuda ane comeback yakaita sei but for now Ngwarara angohakwa arwa ma indirect zvimabhutsu kunza ungapiwa moti munhu angachituka president kuita sei ikoko chii chakadaro ichocho muri kuzviona pakaipa weduwe. But one thing I like about Rutendo kuhushingi hwainawo I love his bravery. He's that guy wekuti haana mangwana haana zvinoyera kumberi kwake. Kana atoudzwa nyaya idzodzo maudzirwe like aitwa anobva atoifambira nyaya yacho faster obva atodzipindira. Ari kutaurawo panapa achiti to John Baptist Paradza wangu
in Zimbabwe we have one center of power, and that center of power is President Dr. E.D. Mnangagwa, the first secretary of ZANU-PF. I apologized to President, the First Lady, and the First Family, and His Excellence accepted my apology and approved for me to receive what I received. Be reminded that the car and the money were payment for work I did for the president and the nation. When I removed sanctions on Zimbabwe, you and the person who sent you are both beneficiaries of the work I did. So if you believe that you or the person who sent you are now greater than the president, I invite you to come and get the car. If anything happens to the car, you will answer accordingly to His Excellence who authorized me to receive it. Here you are challenging Mukuru, not me. Anzaiwaga andidi kuita problem newewe yakanyanya nemunhu akutuma wacho. Iwewe nemunhu wakakutuma kana muchinge mapa musoro papresident muchimhanya motora yenyu mota yacho, nyaya yangu iripo ndeyekuti vakomana vari kunzi vatumwa naTagwirei. Hakuna umwe munhu Tagwirei ari wacho kuseri baba. Saka chachigame chekuti alright, iwe uda kuzvita wakangwara sitereke tungwara rewo uchimhanyira kungwara iwe uchida kunobatsira vanhu, uchinopa vanhu zvinhu, iwe uchinopa vanhu mota iwewe, munhu ari kunzi anga achituka president. But nyaya yangu iripo hondohombe yarutendo matinyarira ndeyaTagwirei pakuti akatanga kuvhura Tagwirei left right center baba, anga ari maribha mudhara achita kutsemura, achivhura achienda achitaura kuti ndezvako izvozvo, zvimwe zvese zvaunenge watofunga zvawagaya ndizvozvo, zvamagaya ndezvechechi kwete zvekugaya uri musangano, kana kuti da kugaya ungori chigayo uri bhagidheri unotanga kunzi da kugaya zvisina nebasa rese. Saka ndopataka kundonetsera nyaya dzacho ipapo. I know kuti Tagwirei ane mhepo dzakawanda dziri kumusumukira, but ndakuona Tagwirei semunhu ane pamuromo at the end of the day, because anombonyararirwa. Muona pape pakazonzi omanaka chiita ceasefire, musasarambe muchingotukirirana kuti iwo Tagwirei urambochitukwa natungwarara, iwo tungwarara chirespecta wani Tagwirei. But this time ndiri kuona kunge zvese izvozvo zvisiri kubatsira. Vakomana vakatsamwa moti, zvakawanda zviri kuitika, zvakawanda zviri loading muri Zimbabwe. Ndangoti ningofara nepanapa ndichingozivisana nemi, tichingopanana update diki yekuti tionesane kuti zvinhu zvichange zvichita sei, zvichifamba seiwo kune vanenge vari pakuonera chigame chacho chese chinenge chiitika. Ndoziva kuti politics is a dirty game. That's why iko zvino zvitiri kuti rest in peace Mudarageza. Nyaya yahombe ndangoya nayo panapa muri Zimbabwe ndiri kukuzivisai kuti cap 3 yapasiswa ku Senate nema senators 75. 4 vacho ndobva vati havasi kukwanisa kunge vachibvumirana nazvo, and one wacho haana kukwanisa kunge achibatikira zvake ku Senate. Ndo mamiriro anga akaita zvinhu muzuva ranhasi. And zvekare kune chimurenga chinyowani, chimurenga chitsva chatangidzwa chave kubudikira chichiitika, chekuti zvoni Mr. John Paradza uyo anova mutevedzeri wa Honorable Tino Machakaire pakutungamirira mayouth eZANU-PF, tingati vice chairman wemayouth eZANU-PF, ndiye obuda achiita sei achinetsana naRutendo Matinyarara, achirwiswa hondo dzakuda Tagwirei. Ndo nyaya iripo mamiriro yakaita. Saka isusu hatikwanisi kuzotaura tichingotenderera zvakawanda, totongoti aiwaka kuchauya tsvimbonodo tinenge tiriko tichiona kuti zvinhu zvichange zvakamira sei. Ende munoziva kuti nyaya dziri dzekomendeta, nyaya dzekupolitics idzi hatinyarare ende hativhunduke, ende kana tichinge tatosvika isusu kudyiwe rinopisa. Zvamanje ndiri kumboti good night maZimbabweans, murare mushika.